man nyure spirit grange bisemperan chamboko bumgera chamboko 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 nyure spirit grange ndinonzi Elia Chitunu ndosenza pano pana 40 zvinoitika ndezvinoti iye zvino patichitanga kurodha mota kudai vanhu hapana vazhinji havatomboziva kuti ndiri bofu vanongofunga kundinoona nekuti handiratidze ubofu wacho asi pakuzobuda mumota pane ndakuita kuti ndichinomira kuno kune chicha ndo tinondikondrora ii ndopavanenge vakutozoona kuti munhu anenge asingaona handimuona tsvimbo yandinayo chimuti chekununingira dzekutenga dziya zaizvaizvo mai kuti uzodzitenga mai ndobva zvooma manje aizvo zvinotiomeiwo saka unongotsvagawo chimuti chimwe chikaperawo tsvagawo chimwe chikaperawo chimwe chikwanisa kudi kufamba kufambiswa woendwa nayo ndokwidzwa ndoenda ndogara kuheathcliff ikoko ndokwidzwo following day ndouya kuno ndoswera kuno health wise inosefa zvakasimba nokuda kuti bp yandinayo yaive iri 245/120 asi enezvo yakakwanisa kuzodzika kubva ipapo yapa kuma 135/85 kureva kuti zvaanani dho ndichirumwa mapiritsi pandaive nerunning stomach for some years saka taitadza kuziva kuti chii saka ndobva ndazongoti rumwe zuva ndobva ndazoenda kwachiremba ndobva ndazononzwa kuti bp yakakwira shuga yakakwira ipapo mai ndoti ayanga yapapik yaakuita 245/120 bp shuga iri pa20.3 saka ipapo ndobva ndakaona maziso ndobva achitanga kudhakwa manje kuneta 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 kusvikira adzinasiye nezvaapa isina kana chii mutomboonekana nepadipikosi asiwo nekuda kwaizvozvo asi tongoshinaira kuti mhuri dzirarame bhoza haisi nyore kuti unotora chindiro wogarapo wotanga kukumbira kuti ndinokumbirawo rubatsiro ndine vana 5 vandotokwanisa kuraramisa ndichiendesa kuchikoro zvichireva izvo kuti chihwindi chitondikwanisawo chitondiraramisawo chinorwadza ndechinodai ndino mumwe mwana 1 akanga ari pabhodhini pandaimboiona akaita 9 subjects asi iye zvinoizvi hapana zvatingaite tikangoti kuenda elevo hazvichaite neu ndio pandakatanga kuita bofu 2015 takatanga kushanda navo vari mutyairi ini pano pandiri ndo my former driver ndiri conductor zvechokwadi problem payakauya munhu takarwadzwa naye kuti zvinhu zvazooma vanhu vakatanga vachambobatanidza mari vachiita chido vachibvisa bvisa mari but unongoziva kuti vanhu vanosvika pakuneta ndobva takachizotoitawo sei saka ndobva tangoti vakomana tikutorewo seumwe wedu zvaane muromo asi pakutanga zvainetsa muromo wanga uripo kuti achiedzere but shuga yacho yanga yakakwira mabhipi yacho achinetsa anoya akaafekta maziso aya taimbomuita zvemaawa azomboti 3 hours odzokera kusvika tazoona kuti munhu yaa kuita 4 hours akuita 8 hours iye zvino vanosvika pana pa6 o'clock vanenge vapano vachibva kumaraundi 7 vari pano vachiedzera mota dzavo newlands spirit grange bisembera nchamboko bhumgera kurudzira yandinotaurira hama dzangu usabvume kutarisirwa pasi as long as urikwanisa kuita movement yedza kuita anything zvinokuraramisa nyange wakuvara gumbo wakuvara maziso ona ine ndinowanga handichaone asi ndinofanira kutomhanya mhanya kuti zvinaranda ukangoti tuvhu vanhu vanokutarisira pasi Morris Depo Rimandi Newlands spirit grange bisemperanchamboko bhumgera.